Kofe FM radio internet station. Kofe FM. Mu zuva ranhasi ndinoda kuparidza shoko raMwari nemusoro weshoko unoti iyi ndiyo ivhangeri yaMwari kwete yavanhu. 1 vaTesalonika chapter 2 verse 13 inoti saka isuvo tinoramba tichivonga Mwari kuti panguva yamakagamuchira shoko iro shoko raMwari ramakanzwa kwatiri hamuna kurigamuchira seshoko ravanhu asi seshoko raMwari riri iro zviro kwazvo rinobata mukati menyu imi munotenda. Haleluya. Shoko raMwari ndiro upenyu bwedu kune avo vakatenda mariri, nokuda pokuti kana ukatenda mushoko raMwari unobva wagamuchira upenyu busingaperi. Haleluya. Nokuti ivhangeri yatinoparidza hama vadikanwa, kana mukaitenda seshoko rabva mumuromo waMwari muchava neupenyu busingaperi, kwete kutarisa kuti ndiani ariparidza, asi kuti shoko rega rega rinoparidzwa kwamuri zivai kuti ndiwo mashoko abva kuna Mwari anopa upenyu. Haleluya. Kwete kutarisa kuti ndiani aparidza, nokuti muapostora Pauro unoti zvandinoita hazvizirizo zvandinoda, asi kuti zvandinoda hazvizirizo zvandinoita, kureva kuti kana ndichiita zvandisingadi. Haleluya. Kureva kuti pane zvinondisunda kuti ndiite izvozvo, nokuda pokuti nguva zhinji ndinoita zvandisingadi, asi zvandinoda hazvizirizo zvandinoita. Haleluya. Usatarisa uyo anoparidza kuti zvaanoparidza ndo zvaanoita here, asi kuti ziva kuti ivhangeri yega yega painosvika nekwauri ziva kuti mashoko abva mumuromo waMwari anoda kuti iwewe umagamuchire ugobva wagamuchira upenyu. Haleluya. Shoko iri rakasvika kwamuri hama vadikanwa imimi munotenda, kwete kutenda kuti shoko iri ndaravanhu, asi kuti kutenda kuti shoko iri rabva mumuromo waMwari. Imi makatenda kuti Jesu wakafa akamuka nezuva retatu, muchagamuchira upenyu bwuri mushoko raMwari, nokuda pokuti shoko ndiro Jesu Kristu anova upenyu bwedu. Jesu wakauya kuzofira iwewe neni kuti tive neupenyu busingaperi. Tiri mumwedzi uno wa February, gamuchira upenyu hama mudikanwa. Pese pakanga pasingafambe zvakanaka ziva kuti na Jesu wakatifira, saka iwewe vhura muromo wako udeclare upenyu every area of your life. Jesu wanewe. Jesu wakauya kuzotidzikinura. Jesu wakauya kuzotinyaradza. Jesu wakauya kuzotipa utano. Jesu ndi baba wedu. Ziva kuti pose paunotambudzika Mwari vanenge vachizviona. Ziva kuti pese paunochema Mwari vanenge vachizviona, kwete kuti vanenge vasingakuoni. Ziva kuti iwewe kana wakatenda shoko iro risiri shoko revanhu asi kuti shoko raMwari, uchagamuchira upenyu busingaperi. Tina Jesu wakapiwa kwatiri anoda kuti isusu tingova nekutenda ndikubva tadzikinurwa kubva muhondo dzose. Haleluya. Hama mudikanwa, itiro zvakanaka mukati mupenyu wako na Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Amen. This is Kofe FM. You are listening to Kofe FM. Kofe FM.
Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +2 76191648997. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.